for tuning into Zim News Beat TV.
Mirai madara nzamwe mvura miraterai kuna sekuru. Ndatodzokera bonzi vanhu muchamuna musundifarira. Isamoda bandiende so. Rivesai moto chuke uya sekuru adzokera. Aiwa makanyepero. Ndikuti baba mdenga farira sekuru wauya. Mwine. Saka hadi kunga hadi pepana. Inalo siane makasana ndikuwa mnanda. Ari guru ane na sizai. Nai abana kulimbi.
Pamsoro handina zvakawanda. Vakabatidza mafoni avo, matora ndofunga memory yazara nditi chidzimai. Chikonzero chatinoita kuti mudzimire ndechekuti homwe yasekuru Tasvu kana mudzimu wasekuru Tasvu wakutaura. Munozosara makuzviti ndima ana Tasvu kuno. Handiti makuenda kunobatsira vanhu uko muchiti hona handi kutondona ndiri pafoni. Saka tiri kukumbira auye zvinezvi kuti aiwa ngatichita esesi ngatichidzimai. Handiti ka mochengetedza chi mafoni enyu tatendawo. Munotaura akwangona ari kutaura chandi mukona kumana. Unongona unokwenya wati uyu. Zvanoiti kwaiko kwatinei nazvo. Nekuti atitaura kuti vazukuru vasekuru. Vazukuru vasekuru. Ndati mururu namuridzo. Ndoda kunzwa mururu kuno ndoko mururu chikorekore nomuridzo chikorekore. Mururu namuridzo chikorekore. Mangare dotito chahwanda. Mudzengerere pakachanza pasowe pakajokoto. Mururu namuridzo pa. Aiwa. Ndinokutendai vazukuru vasekuru. Sekuru vanga makamirira vasvika. Ndoda kuti munyarare ukaramba uchitaura ka kureva kuti unomweya uchitudurani. Sekuru asatashika homwe yao ndio. Homwe ndati sekuru vasvika ini ndoti sekuru vasvika. Noti ukaona homwe ka homwe ndio ino mali. Ukaona kagubhu kachiweka kanomvura inotonhora. Saka sekuru ini ndoti sekuru vangu vasvika, homwe ya sekuru yasvika. Ichataura nemi vazukuru vasekuru. Ndinovimba kunoku kunenge kuna vanhu vanoteerera vanonzwisisisa. Vanoja masau vachiburukidza kudande kunomwa kachasu. Kechenje kenhacha kemasau. Kachasu kanonaka vamwe vanoja mamunye, nguva ino ndewe mamunye. Ndinofara chaizvo vazukuru vasekuru kuti sekuru Tasvu hamusi kuvaona pafoni. Hamusi kuvaona pamavidhios, hamusi kuvanzwa papepa, hamusi kuvanzwa paredhiyo, hausi kunzwa zvokutaurwa nomumwe. Apa muchataura nawo feya. Kwete zvokunzwa kuti hanzi kudidi apa ifeya. Kwete kubopa dhongi nodhakisi haurime. Ndinonyara. Saka apa muchataura nawo sekuru zvakanaka. Vari divire kumakorekore reDarwen. Tingati Darwen kajokoto kachanza sowe tienda kuzambara bandimba tsenga mtasa mdzinga dutu kwa Msasu kwa Bomba kukaitano kuchumbuwe nditaure pamwere ipa padhuza ndo pano haroi pandasiya ipapo. Aiwa ndinotenda sekuru achataura nemi muri mahombe kombe mamavhura dona umu. Pamavhura dona pamavhura dona no pamahombe kombe pachitse apa kuri vati vari pakati pedotito nemavhura dona nditi apa vakuda kutaura nemi muno mukaranda pachihoko pahoko anditi pakachanza pachitumbuko patenofu pahungwapo pasowe pabako muchataura nawo pagorejena 1 gorejena 2 panyamtora pakajokoto noipo pachividza pati pakanganwa apa ndo pamwe. Ndoda kuti mutaure natate guru vachataura nemi. Ndinokutendai vazukuru. Ndino urombo kuno vanu mavende kutaura kwamuchaita nasekuru ka zino richamera. Ndinokutendai vazukuru kuno vese vanomhanza uchaona bvudzi richimera. Kutaura kwamuchaita nasekuru kana murume washungurudzwa nomukadzi wako ka chikomba chacho kutochibata mangwana. Amai kana baba vakaendesa mari yofoja kugirlfriend ukutozvibata izvozvi. Mamessage ndino urombo mbavha kundiso kujeri. Tate guru vauya na gogo vanorayira vazukuru. Marayiro yavachakuitai muchanzwa marayiro yavachakuitai.
vamwadzi kufushira nyimo ishanje ukaona mukadzi wapfuhira murume kumuda ndizvo handiti saka gogo muchataura nawo vano mazwi matetetete yanenge yekupa mwana porridge azvarwa ane 2 days kamwana kano rurimi kane rurimi rinenge nhingirikini yakapfavisisa saka vachakutaurirai ndino urombo kuti apa mukutaura nawo feya kwete kunzwa nomakuhwa kwete kunzwa pawireless kana pafoni kana kuti papi kana pavidhio kana kuti pabhazi kana kurairirwa apa mukuda kutaura nawo aiwa ndinokutendai kuti vazukuru vemuno mumakorokero machifido tito andii machifido tito ndino urombo kuti maita kusangana natateguru vachataura nemi ini ndiri muzukuru wavo ndinotaurisa because ndakaberekerwa muchigayo uza munhu anoberekerwa muchigayo kwamuti iyo yapano hanzwa anoda kutoshedzera saka ndikushedzera kuti kuno wese ukurwara sekuru kana vakutaura bata pakukudzimba kana kuna ano chikwerete chako taura zita rake sekuru kana vakutaura uchaona chiuzati ndani $20 pa $15 kuti aiwa yawandisa we 15 yaunayo tateguru vachataura nemi kana ukaraira munhu kuti nditengere bhutsu size 8 anokutengera 8 akutengere 9 kukwira bhazi kondakitaka achakupa change wobhadhara dhora kaenda padotito saka zvamasangana natateguru aiwa handidi kutaurisa akawanda ndinoti mururu nomuridzi vazukuru ndichinyarara hangu kwazi wai naye apwelewe kunonozi kuchiko uno kwadi kuchitumbuko ana baba hakuna kuna namai chete ndisava mutoro wakadzi nai kwadi kuchitumbuko kurasa mungati vana muinaomba ndevenyimi panadi vana ndipamadaira right zvandodaka Zimroiko Mota mgaraji Gatipei nzeve kana sekuru vave kutaura chose ngatinyararisei kuti tonzwa mashoko avo naika izvozvi zvamunoona kuungana kwamaita pano hamuna kuungana kuya kupati kuya kumafaro handiti tiri kunzwisisana ava ndichiremba foni ichanhongwa ava ndichiremba handitika vauya pano pamusha pachipendekare kuzorapa varwere saka vanhu vauya kuzorapwa panapa vanhu vari munhamo nekutambudzika imimi chirege kutora mukana wekudii wekupfikura kuita semuri pamafaro munondinzwa vazukuru mochenjera kuti sekuru zvimwe zvavanogona kuita hosha yavanobvisa kuna chipendekare vanopa ivo kudaita zvedambe panapa saka ngatitereresei tonzwa kubatsirwa kuri kuitwa vamwe mangwana ndiwo unogona kubatsirwawo zvekare kuburikidza nenzira ipi iyoyi nhaika vazukuru ndatenda ndichakumbira mhururu nemiridzo ndine chanda kutanga ndataura muropa renyu nhai kana magona kutedzesera ndobva naendera mberi kana matadza zvoona kuti hamunoide munhu ndizvo nai munhu anobva kuharare anotenga kurabhukuso esa zvimagodo zvaizve zvandika asi zvirimo muimo zvekuchengeta upenyu hwako zvinogona zvine shanje zvoda kutokuuraya pamwe ndoda kutokuuraya handizvo ndikati icho vachikura box ndobva ndati chakanichengetera godo bvamati eyes andidika icho chakanichengetera godo muroi handizvo anokurera zuva richipisa patonhorera akuda kukudya ndo aizi handizvo icho chakanichengetera godo zvakanaka kuva pano nice to be here so chandotanga kutenda rudo rwamaita kugara kwamaita ngatona nemhanzaka kana ngatona nemhanza vakapfeka nguwani vechirume mose mobvisawo nguwani dzenyu tinobvisa ndizvo nai
Zvandoita kazada kukudzai chimwe chinowanika. Ngatibvisei tionane mhanza. Vane boots. Tinobvisa. Iwe kamwana bvisa boots. Kunyangwe vana. Ani kamunobvisa boots. Vabvisewo shangu dzavo. Usache kubvisa boots handizvo. Anotakura boots dziri dzake kana kuti anotakura nemistake it's okay. Asi anotakura aba kusena mukakafirwa nemwana musache. Boots ngatirei? Ngatibviseka ani munhu andare. Andi ndateguru wacho. Ndati musanyevera sei? Kubvisa boots. Kona dana nega. Kubvisa boots. Asa pano mbafadzaka dzaka bodzasi kudai. Ndati musanyevera sei? Anenge atakura boots dzake nekutoba chako chako kusena muka mwana akaoma handizvo. Apa tateguru wamunoziva sekuru Tashu. Uso hwavo ndougere asi tateguru asati vaita sei? Handizvo. So ini ndiri mutumwa. Ndatumwawo kwamuri kuti nditaure nemi. Handizvo. Muri marudzirwa kuno? Ndimana tisija? Ana inde peno. Inde abi yangu we. Anumi. Nyombwe. Aiwa hazvina kuipa vazukuru vangu. So vakuru nevadiki tese kuva pano harisi dambe. Mamunza muzukuru wangu achiziva kuti harisi. Unobva kumba kwako uko woti aiwa rega nende vanondiona. Hazvina kuipa unoonekwa shuwa zvito nechi nemabasa. Zozvi chikoni mimba ibve nechi. Kana ukakoshera mimba yati futuna haibve. Handizvo. Handizvo zvimwe mukaka uite sei? Haurungwe. So zvandikukumbirisa kana sekuru vauya mufanira kuita order. Zvamaudzi waitai so. Musha watadedzwa ndiuno wachitumbuko. Musha wane wachipendekari. Ndimani nachipendekari. Ndowadedza sekuru vamwe muri nhunzi dzayabaduzvi. Handizvo. Tokudzeka. Kana ndikutukana asi muri chi? Muri nhunzi. Dzakabachi? Saka chichenjerai mukati munyama munotashuriwa. Munoita sei? Saka chandokumbirisa vanhu vedare rino kana vakuitwa matara avo toda order Z. Kutaura kunokonzeresa handizvo. Kunyange unga sabhu kunyange unga wani handidika mudunhu kunyange ishe chaiwo tateguru mwana wakutaura ishe adonyarara. Handizvo. Chivanhu chamatezesera kana mukaenda kuchechi unocheredzwa apostle pazvinhu zvavo. Pano pateteguru pazvinhu zvavo handizvo. Saka ndikukumbisa musazoende kuti wamukona vamwe wakaminamira kuti vawane basa ravo harisi pana kutakasa kunoku. Hapana munhu anganzi angazosvika kunzi asangane nebasa rakutarisira kuti ndikupinda ndidarike nepaari handizvo. Panapa tainga matambudziko hatinainga dambe kana kuti show kana kuti chii. Paingwa nhamo nematambudziko urwere zvazvo zvatambudza mukati meropa ravangarami mukati memusha uno handidika. Vane mhanzazi chapenyawo amene pamagirazi kana achinge rabuda ukatoa munyama unotashurwawo uchingodarikawo nepapo uchingotsikwa zozi nzopa inopinda haikone nekuti imbwa yahukura handizvo. Nzopa haingakone nzi papinda kitsi apa nzi yachamuchicho kitsi tsatsa ayo haikone. Chigeredha indokukura svina nomarara zvienda kusangana kuhamere zvo zvinoseparatana kumbereko handizvo. Saka tinokumbirisa tinozviziva mudunhu nemunyika mune zvamo. Asi kutanga ndoti pamusoroi paridzo nzvimbo ino yemasabhuku masekretari machii zvese handidika nembe vechivanhu vemunzvimbo ino ndokuti pamusoroi handizvo. Nemhondo dzenyika ino toti pamusoroi. Asi chandoziva nyoka huru haide sei? Haizvirume. Ndozama muri mune uzivi hwenyu wamuinawo. Ndiri profita, ndiri murefi, ndiri chi kwenyu ndikoko. Ini ndo madedza ndite basa muno mamurandika. Ukata munyama
kutaurisa ukasangana chirengoti sekurangana kuti tsitsi asi ukata munyangwa usika ndipora ndi mrefu wasangana ni direct kuita zvako sina basa ayi watopedzana neko ndizvo nai waita vane kuzviita indisiko kiri sina basa rese ndasara tiseka tebasa tiendeka andizvo ndadara neka isatazvo tasurezvo zipedza zvikunetsa muchamuno tokurasiyana tsika dzatakutoenda zvedu andizvo ndine urombo kana kuti ndine kukumbira kwamuri kuti vamwe vamboda chinzi ndosekura toona matv but nhasi munzvimbo ino ndiri kunze kwetv asi kune vachaona vanoda ndiri mukati andizvo panapa mukundoona direct andizvo ndosambambonzwa vane mafoni avo dzimai nguva yamataura neni nguva yamandiona yakwana iya nguva yekuti zvichiitwa nezvinhu nemuri kwazvo andizvo toita imi vamwe mune mauda kuzoita fotokopi nekudhirowera nekutirasana original zvakasiyana andizvo saka mene mauda kuzoita kutiresera mauda kutiresera manje paoriginal baba mwari orati chimbodza ari pasadi pako tokanaka vomudza tona udza ari pasadi pako mune shuwa imi mune shuwa imi ndakanyanya ayi zvakaita sei uye kusiyana kwoswere ndokusiyana kwamazuva ekufa unoziva kusiyana kwoswere ndokusiyana kwachini kwamazuva ekufa saka hapana panozoita kutiresera kwozvota original hakuna ndezvakatosiyana kana panoza kufamba kuti kamwe famba kakapeyama kamwe famba kachirera mukati makumbo kamwe famba kachitopidigwa but kwese kuenda peya uenda andizvo siri hapo ndianogona kuti achizezvo chekuti peya uende amanya ngatiyo tarisavesa nefesi yako akanaka ndianiwo right tarisai kunotone aiwa iwe ndatiyo fesi yako tarisa kuna vanhu iwo nevanhu akanaka ndiani hai neyangu iri nani aiwa kongomanira chiti kwangu ndepaa pakati vanhu akanaka inde peno nabi yangu tarisai fesi yangu unerekana nadopera ini azikona mwana chi ari yake kana bhuru amukona doni yake mwana kunyemwero pesa kuna fana ndake kana mazoe kufa ndokusiyana kwenda se kwakaita andika saka so totarisira kuti chatiunza misodzi saka misodzi yakupukutwa misodzi aipukutwe netsiva misodzi inopukutwa tsitsi rudo runyararo ndizvo nai kuti zvinhu zvedu zvifambe ndonge tine tsitsi rudo runyararo tinozviziva mune uzivi neruzivo rwenyu asi ruzivo rwenyu ukaenda kuchikoro kuna ticha nyange uchiziva unotomira ticha akudzidzise akuudze zvaari kuda kuti zvinopera sei uye zvinoenda sei andizvo so kana ndakutukwanai ndiregererei asi inini shone yangu ndoziva kuti pandotaura pamwe inotukwana pamwe haite sei haitukwani asi inotukwana kune munhu akada chakaipa akabata ndianira sei anotukwaniwa ndianira sei akabata ndianira sei imdairaika ndianira sei anotukaniwa andizvo saka right apa kana makada zvoda ndishanja apa ida zenyu muchiwedara andizvoka so nguva ino ndakuisira kune makurukota atateguru so pane pananga ndasiya
ino ihomwe yatate gurutasva andika tate gurutasva homwe yakatokwatirawo kukwatira kududza kuroora andika ndiyamukona mukona agara ndogogwa ndomudzimai wasekuru tasva muri kuona vari apa gogo sanganai nevanhu murudo muidzo murune miridzo zvekare ndavabatsira kusumuka ndichifamba vachitaura pamusoro yemakadi yenyu vazukuru makadi udzimba umu tongoti tashu tashu zvimbona wangu wemundidzorere zvimbona wangu zvimbona wangu wemundidzorere zvimbona wangu wemundidzorere zvimbona wangu aiwa vamaona ka ndogogotasva ndizvo muchajikinya zvenyu kana nguva yachaita sei inguva yekuzivana kana pananga achinyangiramo kuti akamfesa ndakafarira waka maruza tarisai muone bhure tiri pasaidi mungasvikira handine choice inosarudza regaraiipasi right muchazoudzwa tsumira zvainorea andika ndoya parutivi pangu akurubosho vanonzi sekuru zvoga saka muchasangana nawo zvishoma shoma vokuzivisai wandika uye vanofamba kuti vane mudzimai wavo futi zvekare andika akashoma famba nemabhachura handiti mabhachura kuti ndikafana nemabhachura ndinga kutaza futi unagogo kuti mukuru padaiso ndikati mbodaiso andika ai vazvoga makati vazukuru unofara ini ndinonzi sekuru zvega zvinouya anzi zvinouya zvega hazvingonzi sekuru zvega chete sekuru zvega zvinouya zvinongouyawo zvega zvichibva kuna sekuru tazvo mazvinzwa vazukuru zvakanaka ndinotenda tichava nemi tichibatsirana aiva neharanga yawoka aiva ngaisumuka isangana nevanhu ndinoitwa gogo zvega ndokungati hatitese kubva makuseni kusvika panguva ino ndakizva ndichifara ndinotenda kusarudza kweko kwakasarudzirawo kuti kapote bhuka kandizo right vamwe vatiza vana mavende vatiza right anagonyambira mese simuka akawanda right muona vasimuka vese vanagonyambira kwakachangu chese andizvo asi zvachisikwana changu pane pachinongosiyana padikidiki kana kurova dzimwe dzechibviseva chapera avo vanopinda kana kurova mpira dzenhanaka dzechimaimai avo vanopinda asi ikwesera imwe chimwe chete andizvo aona anganapedzawo dzakafanana kanaka tachivokumbira timboridzo hani chete kasongo pese paanofamba anotodza vari mukati panapa pane 5 anatoonapinda mudzedzangu chinde
Mwise charger mwana we bairira charger. Ichiwo katsono. Katsono ngari C type charger yacho nopinda. Mana charger nopinda? Classic. Kana classic no wanga usere ko hozi. Wenda bol. Baba, robo wakumanya iko kumpana wangu. Ndina wazukuru wangu. Wakomana sekuru sumuka idoni. Wakomana wasekuru wemdare uyaitoni mdariro. Besma uchagudi. Ningini Besma. Na mbali. Mbali uza mbali ngawe kuno. Uya ruwe. Chakutangasara pakona. Chakutangasara chi receive makozi. Mukaona warufamba munoti ndiana. Mukoma wako. Atona kama. Anotamba nako. Redo mukona. Ndo bondo langu naiga. Magadi wazukuru. Tashu. Tashu. Wani. Zimro izizi. Azumona akatakaenda namandina tinaye futi bullet. Musabva time era zvenyu. Right, ndo mukona machinde mdara. Yo yakunewe. Ndamukona machinde mdara andizo. Kana mune zvichemo weva pamwe muda kubatsirwa kana chi kana pane pamusanya zvinzisa munobvunza kwa akomana vanokudaidzira andizvo nai hakuna munhu anaya direct kunene munozviona ukaona direct kuona akomana kumashura vakasimba simba andika unongo wakudaiwa wakomana andizvo ukaona kwa direct kwandiri wakuda wakomana vari kunze wakomana andizvo ndo munenge makuda mambona security yakanaka ikapinda security inenge iri serious nebasa andizvo yo ava mumwe vari kuona ndana gogoshora vazukuru vangu vese ava ndemudare vese nawakomana anika vakomana kuti asangane nevazukuru vanonyonga asangamuzana nevazukuru Right. Yo siri vaneta newe vanhu vaneta newe Uda kukumhoresa iwe Unofara ere vazukuru? Unofara zvedu. Indonzi Mbale muzukuru wasekuru Tashu. Sekuru Tashu avatambe nevazukuru. Vanovapa chi? Vazukuru. Ini ndikazukuru kani? Ndatenda. Thank you. Makadi vazukuru. Makadi vabereki. Amuona zvandataura kana ndati vazukuru ndakajera vanouya kuhomu kwedu. Ndinge chikuti vazukuru. Makadi vabereki. Ini ndonzi sekuru vamatadze vabereki ndonzi sekuru dzakwana. Nyora dzakwana. Ukabatwa nasekuru kana sekutasha wakubata kana uri muroita ini ndindo kutema nyora dzayo saka ndinowanzorwa ma 1500 nyora saka dzakwana sekuru dzakwana dzakwana Tashu 1 basi ni varoi unoona ndi driver kuna madriver anenge 3-4 madriver ariko anika madriver masenior drivers asekuru Tashu imwe amukuona isecurity ya tate guru Tashu anika ndiyo inoona kune vaya vamwe vanenge vatumwa kune vamwe vanenge vafambira zvisirizo anika ana dhongi kudhipi iyo ndo dhongi kupfekedza mambo kudhipi usvika kuda unokanda sauti
mumukaka. Saka vakomana mukona ari kunza vane mabhacha. Mabhachi mavo mune nyerere. Kana kuti tsikidzi vanokandira ikoko kuti pedzera nechi. Iwo karumwe netsikidzi unganoripota rumwe netsikidzi. Koka rumwe nenyerere undaripota. Koka vaya nemhiripi undaripota. Saka mangona mune zvimhiripiri chiyari kuti kupira kukanika. So andisora kuti muche kana kuvhunduka andika. So inini handivhundutsire vanhu handishidzire vanhu. Sekuru vanda basa ravo nemazvo pachibasa rwavazukuru. Handizvo ndatenda vazukuru vangu. So tingapedza nguva buya rakapedza mpini tsemba mpini upedza watinginika apo waita so uvha mpini watsveyama handizvo so nguva yamuchapuwa yekuridza ngoma i30 minutes vakomana vaitaura vamene ubvu dzavo dzenenge vachikumbira sekuru kuti vanouya here sekwana vasvika mochana sekuru nekuita basa handizvo here vazukuru kana maudzwa kati nyaya yemafoni sekuru kana vakuuya mafoni dzimai zvapera kana zvemafoni handizvo purazi sekuru kana vakutaura runyararo handizvo tadichi Robert afumene kana uri mashoko pamusoro sekuru For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.